Akadii hama dzinodikanwa, hai ndinofara hangu, ndauyawo nedambudziko rangu kuti mundibatsirewo, handizivi kana ndichikanganisa mungonditsiura kana ndizviri raiti zvandinenge ndichiita mungondiudzawo kuti zvamakuita zviri raiti madha. Ndonga ndamunhu mukuru hangu ndaane 54 years. Saka dambudziko randauya naro panapa ndakaunzwawo kuno kusouth africa nemwana wangu musikana anovai dangwe rangu akaroorwa nemurume wake. Saka vakabva vangoti mama toda kuti mumboya muzogara kuno kusouth africa sezvo kumba kusina vanhu vekugarira, kusina vamwe vana. Ndakabva ndauya hangu kuno kusouth africa. Saka pakugara paindaigara rume yandaivata ini yanga yakatarisana nemba yaivata mwana wangu yaiva kudivi kudai ini chivatawo dzakangotarisana ma dai. Saka nguva zhinji kudai ndaizvinzwa pavanenge vorara mukadzi mwana wangu achiramba, dzimwe nguva kurara nemurume wake achiti aneta, dzimwe nguva achiti ye unondibhohwa, dzimwe nguva achiatawo sasaka zvakasvika pakundigwadza zvisingaiti, bhozi murume airatidza kuti murume uyu ari kuda mukadzi wake asi vanga vakunyanya kuonana nekuda kweizvozvo. Saka ndaenda kungogwadziwawo nekuchivawo kuti adina ndirini hangu, sezvo ndakavanga ndarambana nemurume wangu nda kungodembawo kuti enda ndirini, shuwa mwana wangu anotoramba ini enda ndirini. Saka ndakasvika pakuchiva mukwasha ndikatanga kungoatempta mukwasha ndichingomuactirawo ndichingopfekawo zvinova zvakanetsa mwana wangu musikana kuti kudressing izvo ini ndaenda kutoziva hangu zvandiri kuzviita, ndikangoti ndikangopfekawo ngoti bvumu nomujoni muno hachizobudi zvakanaka. Ndikasvika pakuzotodanana nemukwasha uya anova boyfriend yangu iyoyo. Saka ndadanana neboyfriend yangu uyu, mwana wangu akatozozviziva papa haasati azviziva asi anongoita zvekunzwa. Saka anotorambira vanhu vaya vanenge vachitomudza kuti ndo mai vangu vangafa vatombozviita, achitoya chitondodza kuti vanhu vanopenga vanotongona kuti imi maurira nemukwasha wenyu. Saka chakuitika manje, murume wangu uyu boyfriend yangu uyu yakuda kudii kuchiroora, yakutondida zvekuda kutondiroora, auda kutosiya mwana wangu kuti varambane aroorene. Saka guys, handizvi kuti mungandibatsirawo sei kuti ndoroorwa here neboyfriend yangu ikatoramba hedu tichingoita zvekungodanana kati todii, nekuti ini handingaregi kuroorwa nekuti handina murume, plus ini haisi mhosva yangu, imhosva yemwana wangu asingadii airamba-ramba. Saka handizivi kuti ndopafambisawo sei, ndorikumbirawo kuti mundibatsire. Kana ndiita zvinhu zvakaipa mungotaura asina hangu, handioni chakaipa chandiri kuita nekuti ini ndakatonyengwawo ende boyfriend yangu yanotondida zvekutodaro. Saka ndibatsirewo hama dzinodika, mandodii ndogara nemwana wangu here pachipari kana kuti mwana wangu uyu ndototi boyfriend yangu amudzinge ndogara ini, batsirewo vedu ve. Ndatosvika pakutogumirwa kuti ndodii apa zvakutondibhohwa, ndikaona mwana wangu waane boyfriend yangu pavanenge vari vese kana vachitafara, ndotosvika pakutosvibirwa ende boyfriend yakutotiza kubasa, dzimwe nguva achitodzoka kumba tuyazondiona, dzimwe nguva ndotoendeswa kushopping, kutoenda kumarestorendi, kutoenda kunzvimbo dzimwe dzakasiyana-siyana. Saka ini kutaura chokwadika ndakutobatikana pamwana uyo kuti ndichiziva kuti ndichidii, nekuti inini ndikatoona neboyfriend yangu ndichitorwadziwa. Batsirewo hama dzinondikambwa.